ndatora mwana wangu akagara naye gore. Ndine mwana wake ano 8 years ndiri kumuendesa kuchikoro. Iye haana kana siku kana cheshe anotenga. Mumashure momovha apenzeredza futi mwana wangu kubva amutora atoda kuti tidzogerane. Kubva wadzogerana within 3 days ubva amuramba futi onzi hatichabuda. Ndakaona kuti hoyi itsotsi. Saka ndauya kuno kuchangamira kuti munhu waanokarira achitisa mwana wangu asi handina kana sei. Asi pano mwana ano 8 years. Unozani kare? Edward Biningi. Mashure maizvozvo ndaenda kuti chiuya tigadzirane Mukwasha akabva asvika kondirova. Nobaba ndikati pamama ndikati anobva ndamburwa zvokuti andozvinya anobva ndamburwa akatondorera pamba pamukoma wangu anobva ndamburwa pana kurwa munhu anobva ndamburwa munhu ndakatorwa asi uno mwana wawe mwana wandina zvakaita changa pamusoro changu ndakatora chokwadi inini mwana wawo ndikagara nekunga gori vakasiyana bvarorwa panext inini nditora madzimai ndakarora kwanyama pfeka madzimai angu ndiyandikutsvaka yakatiza pamba yakangoenda pamba yakatiza ndakatora kwanyama akatorwa panext pavillage. Asi uno mwana naye? Ndiro mwana naye wani. Ukabvisa pfuma here? Pfuma ndinobvisa shanga. Ukabvisa? Hapana chandikabvisa. Ndeye kudiwa? Zvokuti ndikarowa nhombo. Iyo ndakatorwa ndinatsenga zino. Pfuma ndeye kudiwa, dai ukarowa, dai ukaya kutaura. Audiwa pfuma. Une vana vangani? Ndino wani naye. Ifirst wife yako here anga asambororwa? Anga akambororwa kumwe apa pangu ndokochi 3. Right, unobvisa umbe 2. Ndokochi 700 dollars 3. Ndokochi 2 changamire kwete kochi 3. Moves on between $700. And don't sign. Mira, Takate Dura to shut it or to connect to Sabada. Sumur. I was Sabadan Zenya. Sabadan Zenya. Sagamaria. Alright, Maria Drum got part 2 days or for phone up a phone young.